dzimwe hondo dzakutoda kunobvunza mwari. Nhasi ndauya kuna amai vanoti handichazvinzwisisa kamuroverwa aka handichakanzwisisa, mafiro akuita vana handichamanzwisisa, magariro andakuita kuchipatara mazuvano handichamanzwisisa, kamushayiro katakuita mari yerend handichakanzwisisa. Pane wandauya kuzodudzira kuti dzimwe hondo amai, dzimwe hondo Zimbabwe dzakuda kunobvunza mwari. Bhaibheri rinoti kuna Genesis chapter number 25 pavhesi number 21 Bhaibheri rinoti, now Isaac pleaded with the Lord for his wife because she was barren, and the Lord granted his plea, and Rebecca his wife conceived, but the children struggled together within her, and she said, if all is well, why am I like this? She went to inquire of the Lord. Rebecca atanza kuzvinzwisisa. Bhaibheri rinoti anoenda kunobvunza Mwari. Akati nhumbu takambodzinzwa. Mafambiro anoita vana munhumbu takambomanzwa. Asi mafambiro akuita vangu handichamanzwisisa. Ndo zvinoita here nhumbu anama? Ndo zvinoita here nhumbu sisi? Rebecca ndokunzi isu takambodzitakura. Asi zvako izvi hatina kumbobvira tazviona. Akati ndakuenda kunobvunza Mwari kuti mafambiro akuita mudumbu mangu handichamanzwisisa. Amai kamushayiro kenyu mukakatarisa nenge panext door, naivo vanoti hatina kumbobvira taona zvakadai. Kamufiro kari kuitwa pamba penyu nyika iri kuti hatina kumbobvira taona zvakadai. Pana amai vandauya kuzosumudza masikatani uye manheru ano kuti amai simukai, endai munotsvaga Mwari, endai munobvunza Mwari. Mahuriro akuita babake akuda kunobvunza Mwari. Umwe hudofu hwapinda mupamenyu hwakuda kunobvunza Mwari. Masituesheni anetsa muZimbabwe, vana amai akuda kunobvunza Mwari. Pane zvimwe zvisichada kuti muswere muchimarana nababa, asi zvakuda kuti munobvunza iye musiki. Pane zvimwe zvisingachadi kuti muswere makabata shamu muchirova mwana kuti idofu, zvakuda kunobvunza Mwari. Pane dzimwe nhau dzandauya kuzoenkareja amai yanyu, amai yakuda kunobvunza Mwari. God bless you.